saka kuparidza hakusi kutaura zvaunofunga, kuparidza kuudza vanhu pfungwa dzaMwari. Kureva kuti kana usingazivi pfungwa yaMwari, shut up. Kana tida kuziva zvaunofunga, hatiuye kuchechi, toya kumba kwako, togara pamasofa toti munofunga sei ne 2.5 million yaipembererwa naMnangagwa kuChimanimani. Kune dzimwe nyika vanhu kana vari panhamo, mukuru anofanira kutaura akadzikama, achiratidza kusuwa nekurwadziwa. Kana sabhuku chaivo panhamo, havabvunzongozhinya zvisina nemusoro wese, vanoiswa badza vakafuma vaa kuchipatara. Sabhuku chaivo vari pachuruso pachirigwa munhu, nonzwa vachiti tine urombo, tashaikirwa navamuzanenamo, tasurukirwa zvikuru vanhu vemumusha muno. Musha uno uri kuchema. Avambofuka vakasimuka sabhuku vakati, chema yatawana panhamo panapa, vakomana vakomana. Aiwa, dai kukafiwa futa vakomana. Nevaya vaibhoti ndinamba nhasi mari dzavo tadziwana. Taita chema yakawanda. Aiwa, musha unoodadisa. Vanotorwa vasati vapedza kutaura zvonzi kwanai. Hatidi munhu chii chinosaka munhu mukuru adaro. Ndidzo nyaya dzatee ndichiti idzodzi. Zvaunokanyasotarisa nyika yedu mushe uchaona kuti munyika muno muproblem yataanayo chayo yayekusakwana. Tava neproblem yekusakwana munyika muno. Ende vanhu vasisina kukwana kudaro vari vachiombererwa futi vasina kukwana kudaro. Makamboona vanhu vachipambira kuti taita mari yechema yakawanda panhamo nekufa kwakaita vanhu kuChimanimani kudaro. Itsekwende zvekuti ukanzi president wako ndiani unogona kuti andokutaurira mangwana, ndoborofunga zvonyadzisa izvo. Even ukafirwa haugone kuti uchichema hama yako woudzwa kunzi mari yechema ita 50,000 unoti ndokurova ndinayo mari yechema. Akati tezvemaniro panapa tida kuona kuti mufavigwa zvakati mari ine basa rei, tinotsvaga imwe. Munhu afa uyu anodzoserwa here? Mungaipembere shuwa kuti tawana 2.5 million US dollars munyika muno. 2.5 million imari yakawanda kana ichienda kuDynamos. Kwete kunyika, it's a small amount of money. It's insignificant. Haina zvainoita 2.5 million. Asi ikapiwa University of Zimbabwe kana paRenyatwa vanogona kuvaka 3 or 4 buildings. Kwete a nation. Aiwa zvinoda 2.5 million yafanira kutaurwa nakansela wekuChimanimani. Haisonyaya tinazvo, ndandila kungokuratidzai kuti dzimwe nyaya dzatinoona kugara zvedu pasi pasofa tikaita sezvedu tikadzitsenga, but kana ndiri pavhangeriwo ndogona kungodzivata pichana zvangu tichipfuura neko. Tichida kuratidzana kuti things are not well. Our people are sick in mind. Ende ndikasara ndiri ndega ndotaura chokwadi zvinotori nani. Kana ndikafa ndataura chokwadi the better, zvotori nani futi izvozvo. Zviri nani kufira chokwadi pane kuraramira nhema. Haufunge here kuti musikana anga atoona zviri nani kurambwa nemunhu ane pfungwa dzakakwana pane kudiwa nemurwere wepfungwa? Unofunga chiri nani ndechipi? Hapana dhandiramba kwete kuti hapana murwere akatiza kuZimcare Trust
ndivantu kudana yemazivano unorwerei azviti nyika ikawana vhangeri yechokwadi pane chinhu chinoitika kwairi inoita sober up. There is an element of drunkenness in our people, and only the gospel can bring sobriety in them. Zvinhu zviri kuomberwa munyika munomu zvaifanira kuchemedza kune dzimwe nyika. I'm telling you, our people are not well. Even nyika ine ikawana mutungamiri chaiye anoziva zvaanoita, uchaona kuti ichada futi kuwana a psychological reformation. Our people's psychology has been damaged. Pachatoda munhu anotanga kugara pasi kuti one, kudzidzisa vanhu kuti tiri vanhu, we are not animals. Ndochinje kutanga chichadiwa icho. Kuti munhu agoziva kuti hazvina basa kuti ndinoda musangano upi, hakuna kuda musangano kunga ndisvitse pakuuraya mumwe munhu. Izvozvo kana tisatosvika palevel ipapo asati aright, vanhu vedu vari kurwara. I'm telling you, iko kunzwa kuti kune munhu akabva mamutara akanotambira chikafu chevanhu vakapwanyirwa dzimba necyclone, iko kurwara futi. Kuti munhu akashandisa mari yebhazi akakwira kuenda kuchimanimani, akadzoka aine grocery iko, akapinda mukiu so zvakanzi ndakapwanyirwawo ndogara pasera. Vanhu vedu havasi right. Ndaidrive ndiri muna Beatrice Road a few weeks ago. Ndakasvika paroundabout pambudzi, ndakaona vanhu vakatakura coffin vachimhanya. Ndakaredusa speed, mwoyo wangu ukarwadza. Ndakaona vanhu vachitaura zvenyadzi, vakavhura coffin, vakafuridza makondomu, vachiti munhu afa uyu ranga riri hure, saka toda kuti timuvige nenzira yaaita mabasa nayo. Kudhara munyika medu zvazvisingaitike izvozvo. Kudhara paiti pakafiwa vanhu dzinga vana vainzi endai munogara kwababa ningi, munodzoka kana maliro apera. Kuti vanhu vamhanya vakabata coffin, vakavhura lidhizo, vakafuridza makondomu vachiti mufi anga ari joki. Something is wrong with our people. I'm telling you, something is wrong. And politics is never going to solve this problem. It is only the gospel that shall change our people. I'm telling you. Alright, zvaandaye musikana wemuBhawa. Haana here vanyarikani vauyawo kuzomuriga. Mukosha naambuya vanotarisana sei muchitaura zvinyadzi. Paitaurwa zvinyadzi zvandisingagoni kudzokorodza. Kuvaridzi vemwana uyu vakamubereka vakupai chitunha chake vakati mudai. Ndiri kubvunza vadikani kuti hanzvadzi komana nehanzvadzi sikana vanotarisana sei pamariro akadaro, pekuti munhu akafuridza kondomu so achitaura zvinyadzi kuti musikana uyu ranga riri hure panamo. Zvoitika sei? Our people are not okay. I'm telling you. Zvekuti vhangeri andiri kuparidza ingadai yatopuwa a bigger platform yekuti iparidzwe, kuti nyika yedu ikarinzwa inodzokera kuita vanhu chaivo. I'm telling you. Something is not right. Zvekuti vanhu varoda kunyararidza chiwenga. I'm very sorry. I will never be silenced. If I die before this revolution is completed, at least history will record. Kuti akanzwa vhangeri yechokwadi. Murume wacho haana kuzorarama zvake ikapera aripo. But yakaparidzwa vanhu vakatanga kuudzwa kunzi dzokai kuna Mwari. Revolution yandiri kutaura ndeyekudzoka kuna Mwari. Vanhu vachitanga kuita sober apo kudai so. Ndakaona video vanhu vachidirwa kokune fantasy nemunhu waMwari. Munhu waMwari achisa gumbo rake pazamu remukadzi mukuru so. Hanzi deliverance. Hakuna zvinhu zvakadaro vadikani. Vanhu vedu vari kurwara. Our people are sick in mind. Kusvikira vaparidzwa vhangeri rechokwadi, vanhu votanga kumuka so vogona kuti mufundisi izvi handidi izvi. Ndiri munhu ane pfungwa dzakakwana, ndiri mukadzi wemunhu. Kana deliverance yenyu ichida kuti muise ruoko rwangu rwenyu pazamu rangu, endai zvenyu nayo. Ndoenda kumba kwangu nemurume wangu nenhamo dzangu.
You go to jail. Kuti nyika yaita dambudziko president akwa sofa kwenda kune dambudziko ne sofa so. It's a tragedy. Shonyadzisa. Something is not well. Sofa munoridi. Ana Trump vanopfeka marenikoti so vachinzi kune hurricane yaitika anopfeka renikoti agopinda mukati mayo agotaura speech mvura ichinaya so achitota kufanana nevamwe kuratidza kuti I am a leader who is sensitive to problems affecting my people. That is a sign that you've got a leader with a conscience. Ours are not leaders, they are rulers. They are tyrants. Saka uchiona vanhu vanotaura chokwadi vachicheuka so kuti asati asvike anokurashika kuti bhebha zvichitika afa. Kuona nyika ichisvika kutaura chokwadi kuti tinourayiwa haisati yava nyika ine vanhu chaivo. Nekuti vanhu vakasaudzwa chokwadi nyika inoramba ichiita degenerate into pandemonium. Let the truth be told and people come to their senses so that they may come back to God and live a righteous life. A God-fearing life, a life that is obedient to the principles of God. Amen. Hallelujah. Amen. That is my assignment. Yes. Ende zvinhu zvinenge zvichiitika mazuva iwayo zvinopupura kuti nyika isi kuna Mwari. Mazuva aJesu chaidetsa murero waMozisi saka vakatakura mukadzi so zvikazambata achiura Jesu akamutenda akuwaregererwa zvitadzo. Ndo zvaiitika mazuva iwayo. Saka tinotaura zviitika mazuva ana. Notitaura zvemukadzi akabatwa achifa ndo zvaiitika panapa. Zvatinazvo mazuva ano ndezvemasofa ari kuenda kumariro. Ndo zvatinazvo izvo. Makambozviona kupizva. All right, Luke chapter 13, verse 23. Tunoti mwana wako paanosvika grade 7 abvunza kuti baba wangu kodza kukakarisa indava. Oti ndakazowana chokwadi mwanangu. Ndakadzokaidzwa nenhema. Ndakuitawo ma decisions anoratidza kuti ndikuziva zvandiri kuita. Hallelujah. Amen. Mumwe murume akasangana nena akanditi mushopu. Munhu waMwari munotofamba so ndikati zvikachifunga kuti munofamba mune army chaiyo inokuchengetai. Chokwadi chamunotaura chakanyanya. Amutye kufa here? Ndikati aiwa ndinotya anouraya anotora mweya ndiwo andotya kufa handitye. Kana nguva yangu yekuenda yakwana I will go like everyone. But handimbofa ndakaudzwa kuti musaparidze chokwadi nekuti kuna nhingi. Ayo kana Mwari wandakatuma naye mukuru kudarika vanhu vese vamunotyava. Akada kuzviita anovatora manherano vese nyika ikasara isina kana munhu wani. Akada kuzviita anozviita izvozvo. Saka ndoziva simba raainaro handina munhu wandotya ini. Ndakatumwa naMwari wechokwadi. Vanoponeswa vakawanda here? Vanopinda denga vakawanda? Mumwe akati kwaari pane ingotona pasati pakausiriwe. Besi kai ndakatiruka hasi right. Oziruka at least dai akataura zita rake. But akati hadzina nemusoro wese. Ngatingoti mumwe. Ukada kunitsvaga yemumwe. Uchanonzwa pa 4 dzavaGaratia pachinzi Elisha agadza poto yaakanga achitiwa nevaprofita idya indoenzara. Panonzi mumwe akaenda musango. Ukazoita manje pa 6:3 dzaTimoti manje unonzwa pachinzi kana kuine mumwe anodzidzisa dzidziso dzisingabvumirani nemashoko akarurama. Ukaona paiswa mumwe pada kuchenjererwa. Because pa 22 dzaKings wokutanga pane mumwe akazoti ini ndichaenda kunonyengera Ahabhu kuti aende kuhondo. Akanga ari mumwe futi iye. Ukazoenda manje pa Genesis 3 manje
paunonzwa Mwari akunzi akati tarirai munhu afanana nemumwe wedu. Mwari haana kuti munhu afanana nesu, akati afanana nemumwe wedu. Bona pesi kwamumwe havasi kutamalava. Ngatisiye. But uyu mumwe uyu. Saka ndati bvunzo uine kuti hausiriwe mumwe here. Iwe zvinotofuka kuti vakuzviona kuti hazviite. Handisiri shamwari. Uzvibate ipapo. Tokuita mumwe sei. Mumwe akati kuti takidzai. Mumwe akati kwaari, Ishe vachaponeswa vashoma here? Mumwe zvaakaita akachenjera. Haana kubvunza kuti vanoponeswa vakawanda sei. Aiwa akati vashoma here. Zvaari kuita akafanana zvataita vana zviya. But waicheka mango into two. Woisa pisi hombe kusaidi kwako, pisi diki kusaidi kwake. Womuti chuzi yauri kuda so. Iyo ungoroti diki ndoiri padhuze otora nekukunyara. Dai ada kubvunza zviri feye mumweka. Dai akati vanoponeswa vakawanda sei. Akati chidzokorodzai. Mumwe akati kwaari, Ishe vachaponeswa vashoma here? Mukona maitiraita. Vakawanda anga atovasiya kudhara. Anenge aizviziva murume uyu kuti havana kuwanda. Vachaenda mudenga vashoma here? Ngatinzwei. Akati kwavari, irwai kupinda nesuo rakamanikana. Answer ndeyekuti irwai. Iya yambotaurwa pa Matthew 7. Irwai kupinda nesuo rakamanikana. Yes. Nokuti vazhinji ndinoti kwamuri vachatsvaka kupinda asi havangagoni. Oti vazhinji vapinda. Waone? Vanzi vazhinji vachatsvaka asi havangagoni. Saka ukaona chechi yatangwa kutsvaka iko. Ukaona matanga chechi muri kutsvaka kupinda. Kutsvaka haisi nyaya pakuzogona kupinda ndo pane nyaya. Jesu akati handingavarambidze zvangu kutsvaka kupinda, asi kuti vazogona kupinda havapinde. Vazhinji vachatsvaka kupinda havangagoni. Saka wakanga uri kuzaija maitotsvakawo kupinda imomo paya. Asi mamusingabva makagona zvenyu. Ndingatitsvagai kuti vashoma tavanzwa kuti vashoma ndo vanopinda. Ko vazhinji vanoita sei? Toda kutsvaka vazhinji kuti vanoita sei because vashoma taona vachipinda. Asi vazhinji hatinonyatsoona mishemishe. Handei pa 13 dzaRevelation, tangire zvenyu pa 1, toda kunosvika pa 3, tobva ipapo tozonoenda pa 8. Tiri kungojamba zvedu mavhesi akawanda because tine nguva yokuda kuzonobata vhangeri apa tachiri kungokura zvedu. Yes. Zvino ndakaona chikara chikwira chibva mugungwa. Johani wakaona Antikristu achikwira achibva kumwoyo wenyika. Chine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Anga aine nyanga 10 nemastrategies 7. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Yes. Napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Anga aine mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe. Netsoka dzacho sedzebere. Yes. Nomuromo wacho somuromo weshumba. Chave nemuromo weshumba chakaita sei? Chatoika chipa simba rayo. Satan ndokubva apa Antikristu simba rake. Nechigaro chayo choushe. Ndokubva Satan apa chigaro chake cheushe kuna Antikristu. Namasimba makuru. Ndokubva Satan apa Antikristu masimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuwadzwa. Asi vanga racho rakanga rapora. Kusvikira parufu. Asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Chii chakazoitika? Nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Wazvinzwawo? Taida kuziva kuti vashoma tanzwa kuti ndo vanopinda. Taida kuziva kuti panguva inenge ichipindwa nevashoma, vazhinji vanenge vachiitei. Zvikanzi nyika yese yakashamiswa ikatevera chikara. Vanenge vachipindwa nevashoma, vazhinji vanenge vachitsvaka chikara. Vanenge vachinamata chikara vachiti kudii? Vose vanogara panyika vachachinamata, iyo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yegwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Mazvinzwa kuti vanzi vose pavaiswa koma zvikanzi aiwa pandiri kuti veseka ndiri kutaura vaya vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Aiwa ndo vese ivavo, vese zvavo, hapana anosara.
endai pa 17:8 dza Revelation tinzwe kuti chii chinoitika ipapo. chikara chavaona chaivapo hachisipo, toda kukwira chibva mugomba rakadzikadzika kuparatwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara kuti chaivapo hachisisipo uye chichazovapo. Mazvita saka tiri kuona vadikani kuti chokwadi vazhinji vari kuenda kunotsva pamwe chete nechikara. Pamwe mumwanga tida kupaona pavanonotsva pacho, endai pachapter 20 yaRevelation motangira pavhesi 11. Tida kuona judgment ichisetwa. Kana judgment yasetwa tida kuona kuti zvinofamba sei. Zvino ndakaona chigaro chose chikuru chichena kachigaro ichi, naiye wakanga wagere pamusoro pacho. pana anga akachigarira chigaro ichi, iye nyika yedenga zvakatiza pamberi pake. achingonza gara pachigaro chake, so nyika nedenga zvakatiza pamberi pake zvikasawanirwa nzvimbo, ndobva zvadza pasisina pekugara. Roi pasi. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarurwa. Ndobva bhuku dzavhurwa, neimwe bhuku youpenyu ikazarurwa. imwe bhuku yeupenyu yakavhurwawo. Vakafa vakatongwa nezvavakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri, norufu neHadhesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvakakandirwa mudziva romoto. Ndirwo rufu rwechipiri. Ndiro dziva romoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Waona pari yacho, ultimately chikonzero chavakakandirwa vakawanikwa vasina kunyorwa mubhuku youpenyu. Saka mapastors ari kumashiraini zvaanoita paunonge uchitendeutswa uchienda kuna Satani paya, vana kuti taura uchiti ndinyorewo mubhuku reupenyu. But bhuku reupenyu mukaritsvaga zvakanaka, ranzi rakanyorwa nyika isati yavambwa. Pana zvinzwa izvozvo. Endai pa 17:8 zvakare. Tinoda kuzoti bhuku reupenyu rakanyorwa rini. Chikara chaona chaivapo hachisipo. Toda kukwira chibva mugomba rakadzikadzika kundoparatwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku youpenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara. From the foundation of the world, which means before Adam asati avapo, Mwari asati asika nyika, akatanga anyora bhuku reupenyu. Kureva kuti hapana mukana wokuti nhasi kuti ndinyorei, rakanyorwa kudhara. Saka vhangeri riri kuparidzirwe iko kana bhuku racho rakanyorwa kudhara. Vhangeri riri kutsvaga vakanyorwa. Urimo here handei, harisi kutsvaga kukunyoresa. Uberera Jesu maoko. Saka vakaimba rakanyorwa rikadzimwa, vutsamba rakanyorwa kunyepa. Ishadzime anyore by mistake. Unoti aizvikwanisa neunhubu hwako, nhasi watenda ukaonyorwa, mangwana wadzokera pawo kudzima. Handiti peni yacho inopera nekukudzima nekunyora iwo chete. Zvaakaita akati hazvindinetsi, da kunyora vasati vapo. Ongoya ndovadharaiti vakomana, endai muchaonekwa kuti makanyorwa here kuti hamuna. Kana vhangeri yakuparidzwa zvichabuda pachena. Zvinoonekwa sei? Kutenda. Rikazoparidzwa manje nekubuda Ijipita, ndopatinozoona nekutenda manje. Uye hamo mubhuku takudzokera manje kuIjipiti manje. KuIjipiti zvakwava kwakaita, kwava kuine marudzi maviri essential. Kwava kuine maEgyptians, kwobva kwaita maHebrews. Saka vaHebheru Mwari paakatuma Moses, akamutuma kunoburitsa vaHebheru chete, vana vaIsraeri. Akati vaIjipita kana vari kuIjipita kudaro vatori kudheni kwavo, havana kwavanoenda. Saka uchionewo kana uri kunhema unonyatsonzwa kuti ndiri mumusha. Kunzari pasati pauti haufile here kuti uri mumusha. Kana uri Methodist miyamiya unonyatsonzwa kuti ndiri mumusha. Unonzwa kuti zvakabhadhara.
ijipita iwewe. Vangeli alisina kubuiza wanu wese wijipita. Vangeli unakusia wijipita walimo. Urobuiza chi? Waeperu ndoga rukutokera ukena. Saka kana tazo paridza uchauro ndichazoti varikuenda ukena ndingati chiuya ititange rwendo teta kuda kuti utendeuke manje. Uchazoona utombo uchabuda pachera ipapo basi kuti nanda kwatoenda tiri mijipita kudai muende. Uchazo manje tichipedza teta kuti vaveperu vese takuita sezvedu akubuda unoda mumwe achiti haiwe yokuda njenda kupi. Isusu tuna kuti tinyatsobudirana pachena kuti hatina kuvinga munhu wese, tavinga muhebheru chete. Uchaonekwa sei iwewe kuti uri muhebheru pakubuda? Uchaona manje. Pana achiri kurangarira musoro wevhangeri, achaona foni yangu pana achiri kurangarira musoro wevhangeri. Ndiani achiri kurangarira musoro wevhangeri? Ndataura musoro ndichingosvika. Ndiani achiri kurangarira? Yes, baba uyai. Chiende pa Exodus 12. Tiitsenge. The instruction of Exodus. The instruction for Exodus. The instruction for Exodus. Kuti kana tichibuda, tobuda sei. Handei vanhu varuda ati taura tobuda matinonokera ngatibudei. Uchaona kuti pane nyaya ndanjidzidziswa nashe kuti mufana usarege kutora nyaya. Mozisi paanotaura kuti ngatibudei, kunogona kuti mumwe anonozvinzwa kuti Mozisi atumwa kuti tibude, iye obva amhanya mberi kwaMozisi kuti ngatibudei. Zvekuti munogona kuburitswa muIjipita but isiri Exodus. Kungori kuwaiwaiwo zvako. Bhuku reExodus rinoreva kuti kubuda. Exodus zvinoreva kuti coming out. But havana kubuda manje pachapter 1, vakabuda pachapter 12. Kunoti chapter 1 to chapter 12 vane vari munguva yekubuda, but paine zvoda kuitwa kuti mugozobuda. Saka isinya kuti takatendoka wakabuda sei. Uchaona kuti instruction hatina kudzidzisa panapa, kana usina kuidzidziswa pawakanzi wabuda paipe haunobuda. Wakabuda muGoshen hauna kubuda muIjipita. Wakangonopinda mune rimwe guta riri muIjipita imo. Because Egypt yanga ine maguta akawanda. Unoona kubuda muGoshen ukapinda muRamesses, unoona kubuda muGoshen ukapinda muPithom, unoona kubuda muGoshen ukaenda kuPalestine kuShushan, unoona kubuda muGoshen ukaenda kuNile River. Uri muIjipita imomo. Unongochinja kwakugara. NdakuRamesses, ndakabuda. Kunza buda. Ramesses inotongwa futi nani? Nafaro. Kudisana maprofit. Iri kudzika vhangeri yacho. Feminist maprovince asatani. Uri kuchigoti lokuita ndakabva kwamakani